Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages kune avo vanenge vakatumidzira mamessages avo vobva vaona kuti ndinenge ndisati ndamaverenga. Please musazodeleta maconfessions enyu. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ini ndoda kukuudzaiwo the reason as to why ndakazotanga kuurira murume wangu, but izvi ndakazotanga kuzviita ndava kunoko kunyika yavatorwa kuSouth Africa. But mukoma, murume wangu akatanga kundishungurudza kubva patainge tichiri kuZim. Munoyawo kuti hanwi doro hazvoti fodya aite sei, but mukoma nashi zvimwe zvinhu zvaanoita so haumbofi wakazvinzwisisa. First of all, the first thing that I noticed about my husband, tichatanga kugara tose, ndakaona kuti munoyawo kuti ari very smart, like extra smart. Ndaiti ndikaenda kumba kwake mukoma aibva atsvaira obva aita sei. Dzimwe nguva paya patinenge tapedza kuita mutambo wedu obva wambonzi chingatimboburukai pamubhedha, obva gadzirisa mashidzi, mapilo achirongedzerwa. Waiti kana ukatsamira pilo inenge isiri iyo aitokwanisa kutotanga kutokupopotera paya. Ndakangoti zvimwe kuda baba ava vane utsanana hwakanyanyisa, but it became worse pandakatanga kugara navo, and I saw kuti this man you can never satisfy him. So vakazosvika pakundiudza vakanditi vainge vasingadi kuti ndinge nichivawachira kana kuvaainira, vachinditi unotindivadza hembe dzangu. Ndikati iwe, inini I am a woman all my life. My mom told me and taught me how to wash clothes. Unoreva kuti kubva ndichiri mudiki kusvika pari zvino ndaingoti pose pandawacha ndatindivadza zvinhu. Iye akabva angoti no, hembe dzangu kubva nhasi ndava kutanga kuzviwachira ndega. Mukoma aizviwachira obva azviainira. Ndikangoti munhu rekei ndinge ndichingomusiya achiita zvaanoda. Mukoma nashi ndakazongoramwawo. Dzimwe nguva ndaitomirira ivo kuti vange vachibva kubasa. Kana vabva kubasa paya vaibva vachizotanga kuzvibikira voga vachiita sei, munhu ndichingomusiya, because dzimwe nguva ndaiona kuti kana vakabva kubasa zviya vakandibvunza kuti komabikeiko pano, kana ukamuudza kuti ndabika chakati nechakati, obva anovhura mapoto gwedebudza. Munobva ati zvinhu zvamabika izvi hazvina kana supu, zvinhu zvamabika izvi hazvina kana munyu. Then munhu obva achitanga kuzvibikira ega, obva aisa kapoto kake pasaidi. Kana sadza mukoma nashi, sadza rinonzi rinofanira kuti ringe richishinyira zvekuti sadza rinokwanisa kusiyiwa pamoto for more than 30 minutes richingoshinyira chete, richinzi kushinyira kwesadza ndokuibva kwaro. Mukoma ndakasvikawo pakungoramwa, ndava kungoti munhu anenge achida kubika anongozvibikira ega. Zvino takazoti tauya kuno kuSouth Africa, zvakabva zvazoita worse. Munoziva inonzi worse yekuti kunyangwe mumba, nyangwe peace chaiyo semunhukadzi, freedom unenge usitomborina kana freedom zvachose. Freedom yekungoti mumba mangu ndikuda kuti ndinge ndichidai. Murume wangu ndiye anoita thorough cleaning like each and every weekend. Mukoma Saturday yoga ndinotoziva kuti murume anotofanira kuti anga achiita thorough cleaning, anosimudza chose, anogwedebudza pose mukoma, zvekuti dzimwe nguva ndinopedzera ndabuda hangu panze ndobva ndagara nemwana wangu tichitamba zvedu panze, then anozoti kana apedza paya okorobha oita sei. So handizivi kuti urwere here huri paari hunokonzeresa kuti anga achiita zvose izvozvo zvaanoita. Mukoma kunyange riri bonde racho haritombonakidzi zvachose. Dzimwe nguva munokwanisa kuti paya munenge makaneta, then mobva masika bonde renyu. Pane pamwe pekuti munokwanisa kungosika bonde then mungozvipukuta then vanhu mobva matorara. But murume wangu mukoma anoti akasika bonde newe, it does not matter kuti 3 kana kuti how many times, each and every time anotoenda otonotora chibhaketi chake obva atanga kutozvigeza nesipo chaiko mukoma, ozvipukuta otozora mafuta paya, then obva adzoka mumachira. Iwewe unofanira kutoti unge uchiita saizvozvo mukoma nashi. Saka mushure mekunge ndaona kuti inini ndiri munhu wekuti pamba pacho handitomborina freedom, ndakabva ndachizotanga kutsvakawo vandinofarawo navo pamasocial media, kudzamara ndazongodhumanawo neumwe uyo anogarawo munharaunda matigere. Kuzonosangana kudai chikabva chazotova chikomba changu kusvika pari zvino ndiye murume uyo wandinofambidzana naye. Saka ndangoti ndinge ndichingoyawo pano kuti ndinge ndichizoreurura izvo zvandiri kuitira murume wangu, but I feel as if iye ndiye akandipusha.
vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedway, but ivo vakati ndikuda kubvunzawo kubva kumhuri yeZimbabwe kuti izvi zvinoitwa nemurume wangu, I don't know kana ndakwanisa kunyatsokuexplaina mune zvakanaka. Ndikuda kubvunza kuti zvinoitwa nemurume wangu zvine kakurwara here, like munhu anorwara nenjere here, kana kuti it is just normal. Please ndiziviseiwo, ndichange ndichizoteverera mucomment section. Ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. I think vane ndo yacho yavanoti chi OCD, I think so. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo, uye zvakare ndoda kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. So in the beginning of this year ndo pandakangosarudzawo kuti zviri nani kuti ndinge ndichimbopfurwawo nemhepo, ndokubva ndachizotanga kudanana neumwe wandakatanga kufambidzana naye. Mukuzonofambidzana mukoma, munongoziva kuti vanhu kana muri pakati pekunakidzwa, saka ndainge ndisingazvione kuti iye anopota achitora mavideos. So ndakazoti nekufamba kwenguva pandakazofind out kuti ndo zvaanoita, ndakabva ndamubvunza kuti zvose izvo zvaainge achiita ainge achizviitirei. Then iye akabva azoti since asingakwanisi kuva neni on a daily basis, so iye ainge achizopota achizomaona mavideos iwawo pose paanenge ari ega. Ndikabva ndati it is fine. Saka mukomana shi takadanana kubva late February kunosvika muna June ndo patakazoita sekunge tanetsana. Ndikabva ndati let us take a break, because tainge tava kungogara tichingotukana pamafoni, and the worst part about it yainge iri nyaya yekuti iye nguva zhinji ndaiti kana ndikamuti shandipawo mari, then aibva anditi ndichakupa mari weekend, in which weekend yacho aitofanira kutotanga atomborara neni asati andipa mari. Ndikabva ndati for all this time that I have been sleeping with you, but unoti pose paunenge uchida mari unenge uchitoda kutoti ndinge ndichirara newe first, as if ndiri kukutengesera. So ndakabva ndazoti let us take a break. So mukomana shi takabva tazomborambana paya, but now the guy is back in my life. Iko zvino zvimukoma weekend yadarika iyo akatotimanikidza kuti ndinge ndichienda kunorara kumba kwake, even though ndakanetseka kuti murume ndomuudza sei kuti I wanted to go out kudzamara ndazotongokommunicate neimwe friend yangu uyo akabva azotongonyepedzera achita sekunge kwainge kuine kwaainge awana peace job. Takabva tabuda paya tichita sekunge tikuenda kupeace job, then pakuzonodzoka manje takaita kunge sekunge tainge tadzoka late, zvinova zviri zvinhu zvekuti tinombogara tichizviita. So mukomana achi ndakabva ndazoenda kumba kwake, ndokubva azonorara neni usiku hwose. Haana kana chaakandipa mukoma, it was because ainge andithreatena kuti iwe unoziva here kuti mavideos ako kana ndikangomaisa mune rimwe group hanzi kuTelegram, iwewe unobva watoita very famous, because mavideos acho iwawo mukoma inini ndini ndinenge ndichionekwa face yangu, iye anenge achingorakidza sikarudzi yake achisika bonde neni. Saka semunhu akaroorwa akachata, zvinhu zvekuti ndiri kutonzwa ndichitya, handisisina kana zororo mumwoyo mangu, because ndikuzvibvunza kuti right now kana kuri kunzi sure akazoendesa mavideos iwawo kugroup racho rekuTelegram, toti kana vanhu vakazotanga kumasenda mavideos iwawo ndichanyarira pai, even kuchechi chaiko ndichakwanisa kuramba ndichienda kuchechi here. So nyaya iripo ndeyekuti ini mukoma murume uyu akandipa condition yekuti ucharamba uchidanana neni kusvika ndawana mukadzi. Dzimwe nguva anoti chinditsvakira mukadzi kana kuti iwewe chindipa munin'ina wako. Ndobva ndati ndingagokupa munin'ina wangu sei, yet iwewe neni takasvika pakusika bonde, tikasvika pakunumburisana, ndikazobvisa nhumbu yaiya. Zvinozoita here kuti unge uchizova pamunini vangu iwewe uchindiziva inini nichikuziva? Akabva ati hazvina kana basa izvo, as long as ukangondipa munin'ina wako then mavideos awa ndinobva ndamadelita. So mhuri yeZimbabwe ndiri kukumbirawo kuti munge muchindibatsirawo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Ndomupa here munin'ina wangu kana kuti ndongoramba ndichingodanana naye? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu.
please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi nechikomba changu chakandipa 2 maoptions kuti ramba uchidanana neni, uye zvekare kana usingachakwanisi chindipa munin'ina wako ndinge ndichiroora munin'ina wako. Saka ivo vari kuti zvinoita here kuti ndinge ndichizomupa munin'ina wangu apa ari munhu futi wekuti ndakatomboita pamuviri pake ndikabva ndazobvisa pamuviri paya. Hanzi relationship yacho inozoita here tavaba munini namai guru? Ngativabatsireiwo mucomment section. Dzaitibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadai zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Inini mukoma kuno kuzimu ndiri kugarawo nemwana wemuroora wangu. So iye muroora wangu uyu akasangana nehanzvadzi yangu kuJoni ikoko, but vane mwana wavo 1. So vakabva vachizoti uyo sezvo airatidza kuti ainge asina kugara zvakanaka uko kwaainge agere kumusha kwamai vacho, vakabva vazoti aifanira kuti anga achiuya kwandiri. Saka ndatova ne2 years kubva zvandakatanga kugara naye, but mukomana shi mwana uyu ava kudzigira pazvidzidzo, but mwana uyu mukoma ndakabva ndachizomubira pfungwa dzake. Izvi ndakazviita last year because ndakaona kuti mwana uyu anogona. Ndikabva ndazoenda kune vamwe gogo ndikabva ndavaudza kuti ndainge ndichida kuti vange vachingokamura pfungwa dzake, because ndinewo mwana wangu womukomana uyo wandinodawo kuti ange achizoendererawo kumberi nezvidzidzo zvake kana kuzotoita doctor kana pilot. But dambudziko randainge ndichiona paari nderekuti maths neEnglish ainge asingatombozvigoni. Saka mwana wangu uyu mukoma iye ari muform 3. Saka ndinotarisirawo kuti next year paanozonyora maexams ake eO level ange achizopasa. So uyu mwana wemuroora pandakazotanga kugara naye ndakabva ndaona kuti within a very short period of time ainge atoitwa class monitor, and maticha vainge vakangogara vachingotaura neni vachinditi mwana uyu anogona. Nyange uchitarisa maclasswork ake unyazokuona kuti mwana uyu she is very intelligent. Zvino ndakabva ndati ndoita sei naye mwana uyu? Ndakabva ndazoenda kumba kwevamwe gogo. Ndakati ndaenda kumba kwagogo vaya ndakatanga ndaenda ndiri ndoga, ndikabva ndavaudza kuti ndainge ndine zvandainge ndichida kuti vange vachizondiitira. Vakabva vati haisi nyaya, then ndikabva ndazovabhadhara paya. Ndakabva ndazoenda naye mwana uyu wemuroora, takati taenda tose paya, then vakabva vachizotora hari. Muhari umu mainge muchibvira moto, ndokubva vazotora hari iyaya vakabva vazotanga kuitenderedza hari iyoyo mumusoro make. Vakati vapedza kudaro mukoma akabva azotanga kurutsa, but vakabva vamuti ange achirutsira muhari muya. Mukoma nashi vakabva vazondiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizouya nemwana wangu, ndaifanira kuti ndinge ndichizoya naye after 5 days. So ndakabva ndachizoti kune mwana wangu ndainge ndiine hope dzandainge ndakamurotera dzemunhu ainge achida kumubira pfungwa. Apa ndainge ndichimunyepera, ndokubva tazoenda ini nemwana wangu kumba kwagogo vaya zvekare. Vakabva vazotora hari yavo, but hari iyi mukoma yainge isingapfuti moto sezvayainge ichiita paya pandainge ndakaenda nemwana wemuroora wangu. So vakabva vachizoti vainge vachida kuti mwana wangu ange achizoita zvekustima, ndokubva vazoisa mvura yainge ichipisa, but vainge vakazanganisa nemimwe mishonga. Mwana wangu ndokubva vazomupa jira akabva achizotanga kustima. Vakabva vatondiudza kuti vainge vakamura pfungwa dzemwana wemuroora, vakabva vachizomupa, vakabva vachizodzipa kune mwana wangu apo paainge achistima. Zvino mukomana achi ndakabva ndafara paya, because ndakabva ndatanga kutarisa ndikabva ndaona kuti kana schoolwork yemwana wangu uyu mukomana it was improving. Saka ndakabva ndazofonerwa nevamwe ticha vake, vakabva vati the reason as to why ndakudaidzai mama, it is because ndoda kuti munge muchimbokombea mabhuku emwana wenyu mundiudzewo kuti zvinomeka sense here. So ndakabva ndatarira paya ndikabva ndaona kuti the shift it is just too much. Saka ivo vainge vachisuspekta kuti zvimwe kuda mwana uyu akaba tuya tuma-answer book, ndokusaka akangotanga kugona kudaro. But ndikabva ndati munokwanisa kumunyoresa kana maexams then momumonitor. Saka mwana wangu akabva azonyoreswa exam, ndokubva atopasa exam iyaiya. Vakabva vati zveshuwa mwana uyu it means kuti he is improving. But ndichizonocompare mukoma nashi ndakabva ndaona kuti
uyu mwana wemuroora wangu iye ari kudzikira zvisingaiti. Saka ndakabva ndazodzokera kwavari gogo vaya ndikabva ndavaudza kuti zvinoita here kuti tinge tichikamura zvekare pfungwa dzemwana wangu tobva tadzidzosera kumuridzi kwadzo. Gogo vakabva vati zvinotinetsei, unless kana kuri kunzi mwana wangu uyu paanenge ava A-level kana akapasa A-level yake tobva tachizozama kuti tinge tichizodzikamura zvekare. So ndo zvatakaronga inini nagogo ava. Ndakamirira kuti mwana wangu kana akanyora O-level then akazoenda ku-A-level akapasa A-level yake, at least anokwanisa kuzoendawo kucollege kana kuti ozoita mupurisa, because ndine tarisiro yekuti mwana wangu ange achizoita muCID. Tabva tazozama kukamura pfungwa dzake zvekare todzidzosera kumuridzi since uyu achiri mudiki. Hei vedari, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizame kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world.